domtewela kweseko ngadzidzakomo simbira ndotondera kondefera pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese ngoma dzese harishamari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira temo wake indodandi tungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese harishamari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndese ngachindofanana Kristu pedyo ndosimbira ndechaiona shamari yepaKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese ngoma dzese harishamari yeidi ndinotondera Kalvari. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari musiki wepasi nokudenga. Tinotenda rudo rwenyu rwunotifukidza mazuva edu ose eupenyu. Mashoko egwe ataimba anoti ndokuteverai kwose. Pane ndakadzidza kukusimbirai. Ndinotondera zvekare kuti imi makandifirawo pamuchinjikwa weKalvari. Mazvita imi Mwari nokutitungamirira mukati merwendo urwu rune hondo dzemo, rwendo rwechikristu rune hondo dzarwo dzatisingagoni kuzvimisira toga. Toda kuisa tose neboka pamberi penyu. Nyasha dzenyu dzitiringane mazuva ose eupenyu kubva zvino kusvika muchiuya nokusingaperi. Amen. Masikati akanaka vana vaMwari. Masikati anotoda kutenda Mwari zvekare vatitendera kuhamharidze vechipiri yezuva ranhasi. Tiri pakati pevapenyu tisina hondo dzatisimudza kubva pano. Mwari vatiitire zvakanaka, varambe vachidaro. Mukati mamasikati ano musoro wenyaya wetichafamba nawo unongotiwo Jefta. Mapabata zvakanaka here. Unongoti chii? Jefta. Ukatoenda pana Vatongi chapter 11. Ini ndakati kubva ndichiverenga ndakatarira ndikaona kuti misoro yose uchibva Mozisi pagomo, Kerebhu unopiwa Hebhuroni, vana vaIsraeri vanopandukira Mwari. Asi apa pane machapta maviri andakasongana nawo akangoiswa chizita. Saka pana Vatongi chapter 11 pakangozi Jefta. Ukaenda kuna Luka pane imwe futi chapter yakangonzi Zahio. Ndobva yatopera yakadero. Dzimwe dzine nhoroondo asi imwe inogumira payatangira. Saka pana Vatongi chapter 11 panongova nomusoro wakangoti Jefta. Takachero iwewe ingotiwo Jefta. Verengai pavhesi yedu yokutanga mudikani. Vatongi chapter 11
Vatongi chapter 11 verse 1. Zvino Jefta muGileadi wakanga ari munhu une simba noumhare, asi wakanga ari mwanakomana wechifeve. Gileadi ndiye wakabereka Jefta. Chimbomira ipapo. Zvikai zvino Jefta muGileadi wakanga ari murume waiva nesimba uye yaiva mhare yaifanya kungoperera, but zvikanzi asi wakanga ari mwanakomana wechifeve. Hapana mhare kana munhu une simba usingafaniri kuremekedzwa. Asi pano Jefta profile yake ichinyogwa, wanzi wakanga ari murume waiva noumhare. Umhare hwaJefta hwaitwa hwokugwacha. Kugwacha iko kugwacha iko. Amababa zvakanaka. Jefta waita amira varume vashoma vaitarirana naye. Waitozikama Jefta kuti uno mumhare kana akabata pfumo so wairikanda left right and center. Zvaitozikamwa kuti apo murikitira rukuita vavengi kana kuti vanhu pane ruoko rwaJefta. Zvikai Jefta muGileadi wakanga ari murume waiva nesimba. Pane vanhu vanogwa vasina simba. Akasongana negwara rinotibvisa kumusana chichibuya kudai, akafumwa nemhepo unowa. Kazhinji sakakurira kumushatirisa kombe. Ukaona ukafumwa kana kurogwa nechibhakira ukawa, watodhivhitwa. Mind yako yatova so disturbed. Because paunongowa vanoita maungira. Oyo watovhirikika, confidence dzose dzinopera. But kwete naJefta. Jefta waiva neumhare uye ane simba, wanga nedouble kick. Zvikanzi asi wakanga ari mwanakomana wechifeve, profile distorted. Apabata zvakanaka. Yato distorted wa profile. Ukavona wangonzi zokwanini elita vatungamirira kereke kwamakore, asi Jefta une umhare, Jefta une simba, but his profile was distorted nemhaka yenhoroondo yamazvarigwa ake. But ndo maonero aMwari. Saka zvikaiva mwanakomana wechifeve, iye Jefta muGileadi wakanga ano umhare uye ane simba, asi waiva mwana wechifeve. Gileadi ndiye wakabereka Jefta. Gileadi muIsraeri wakabuda akandotora chifeve, pakazvagwa mwana unonzi Jefta. Pane shasha dzine vana variko. Apa pabata zvakanaka. Ipapa kugera kugera. Where is your Jefta? Jefta uri kupi? Pane varume apa vakazvara vana kushe, vakatsvaga mukama nemhuri dzavo, tine neextend yokurejecta mwana nokusingaperi. Vamwe vacho ndo maduwende chaiwo. Moziva duwende? Duwende zunhu rinoti rikangotsekwa indo definition yake yeduwende. Rinongoti ipapo zeti. Harifungi. Yake rikatsva nezuva rimuruki. Kusvika umwe munhu ave akati motsva chimurukai muri apa. Ndorozi duwendewo. Kuna varume maduwende. Ndonza vachechi yaMwari yakapiringishika. Yofamba zvakanaka sei yakatungamirirwa neduwende. Munhu angane mwana wake wokutanga
paudzenga hwaakaita iye, kwete kuti mwana ndiye wakaita mudzenga, but wawana wakakundwa simba nomukadzi kuti uite dangwe mwana usiri wedangwe duwenje. Vakakomboregwa varume vanotenda kumira pazvokwadi pazvivi zvavo, vochengeta vana vavo zviri pachena, vachiti mwari takatadza asi ukati chadzokera. But here Jephthah muGilead wava kusuffer the consequences woupofu hwababa, iro duwenje rakati teshi. Verse 2. Mukadzi waGiriati akamuberekera vanakomana. Nyachinde waGiriati ndokubereka vanakomana. Amababa tairipo ndati nyachinde wani waGiriati ndokubereka vanakomana, asi pamberi pevanakomana vanyachinde panga pana Jephthah wanga ane double kick blessings. One simba vakagarirayo, two mhare pehondo waiva pana Jephthah. Dangwe rani raGiriati, bhaibheri pano ratoti Jephthah wakanga ari mwanakomana waGiriati. Zvino mudzimai waJephthah wakamuberekera vanakomana sure kwani vadoko mhangana venyu. Musaziva nhema muchitora advantage yedu wende rakakuwanai. Mwana uya idangwe pavana venyu. That's their elder sister and blood sister. Makarasha kai mukati pano kana wada kusara nomwana wako ini ndo ini duwende rinofunga nepasi rikabvuma kuti ndainda hake pakuti yoindi kudenga kuna berechi zvizivi zvawakafira. It is better to be a man of principles. Unomira pazvidzidzo zvamwari. Waruwa mukadzi wako urinda naye mudenga mugononzi bedroom renyu ina mwari. Bhaibheri rinoti muchagara sengirosi. Basa kudenga koroko uri mutsvene. Amutsvene. Mutsvene. Mari ngavo kumasingle parents. Mukararama zvakatasamuka. You are the ones who are exercising. Zvichararamiwa kudenga. Munhu akazvimirira paiwana. Ndine murombo navakadzi vanonamata nokuti vakazembera pavarume. Sangano raMwari as we speak riri complete. Imwe chikonzero chiri kuita kuti sangano rizare navanhu vasiri serious pazvegumi nezvipo inyaya yokuti they come here and become Adventists because of their marriages. They had never been converted to Christ. They are not coming. Vanenge murume unenge mukwaya varangoza dzakamangidzwa nomurume ingotara activeness ine murume muchechi nezvemukadzi opposite. Mapapata zvakanaka here wozoziva kuti dzakapinda muchechi nemarriage. Murume ureti unodzisa unoita rekotari unodzisa kupi mukadzi wakangoti kuva saka chawakagona muupenyu bwako kuvata nokubereka chete. Aimbondiudza kuti kana taponeswa hymn number 44 inoti apo basa rapera tinoenda kumusha. Kana basa radini rapera ndo panoitwa kumusha. Iwe unoda kuenda musha upi? Eya basa rounongoti kana rapera uchiipa paibonde usiku. Pane dzimwe nzedzo dzingafani kudavira. Ngaiti tomboimba kana usiri pabasa itizivi uchizviudza kuti kubva nhasi ndopinda pabasa.
Hawapo wewe. Uchingozvimudza kuti kubva nhasi pabasa ndodini? Ndopinda. Ende pabasa panopindiwa. Pose panopindiwa pabasa. Ukakwira mubhazi uri mubasa. Kana usambozvinetsa next door ako iwaya ibasa. Baba wewe. Iwe ndoko unoti zimvoko rako tukarembera kwavo. Gore rose vatichaira mashizha emvoko. Bati mavhoko arembera kugona zvinoita Mwari. Unomeka sure kuti mazikuru ane zidhorombe akaita mukombe kudai anotoberekwa kudavi riri kuseri kuti anyatsokuona udzoburani hwemari. Kana aberekera seri ikoko oita yawo kuchinja ruvara oita peposo. Ukamatanya uchitsvaira ruvazhe, ukamatanya uchipinda pagedhi unohwa kuti ndinamboreki vachidya mavhoko ani. Mavhoko angu unowana kuita tsika dzenhema dzedhongi pachigaro. Kunoti gogweni mamukazi kinyewerera vaitomuka mamukazi ndokunetsaiwa sikana ndakunosvibisa vanhu ndandibve nakototi mwana akurabva amabvisa ese muvunge zvakaoma wedu muidzo chakiwo mwana ndokutokwira nokubvisa ose mugomotu ndokuti achasiya mungopedzisawo paanoibvira mongosununguka unotarira asara pane tu uri muhedheni amapapate zvakanaka. Vanhu vakapinda chechi nokumanikidzwa vanhu ndondanda tichitambura navana kuti musatora musasunganidzwa pajoko rimwe ravasingatendi. Kana vakaita ustabhoni wokusasangana naJesu ndozvimbuya nezvimai zvinobhilidhisa chechi. Konferensi ichinorenga nhamba izvo inoverengana madzenga akamanikidzwa chechi nokuwanika. Munhu yeye wakadero murume wake ndiye Mwari wake. Because salvation yake yose yakarembera pamurume. Murume yeye akakaruka aita sebenzi mukadzi unomadoro. Zvikanzi mukadzi waGiriati wakamuberekera vanakomana. Zvino vanakomana vomukadzi haitofarira Bhaibheri mani. Amapapata zvakanaka. Zvino vanakomana vomukadzi nyaya imeenda denha. Ukatarira Bhaibheri vanhu vakaberekwa zvakanaka. Baba wewe, Bhaibheri rinoti Raheri akaberekera Isaac. Amapapata zvakanaka here. Uyu akaberekera ningi. Hapana pakambonzi ini ndabereka vana vaGwedede. Konzi mai Gwedede vakaberekera ivo. But here comes a stupid man. Wakadzidzisa vana vake mpengo. Zvikanzi mukadzi waGiriati wakamuberekera vanakomana vangani? Yes, zvikaita. Zvino vanakomana vomukadzi wake vakati vakura vakadzinga Jefta. Vakati kwaari, haungatyi nhaka mumba mababa vedu. Yes. Nokuti uri mwanakomana womumwe mukadzi. Hama pawo henyu. Zvikanzi vanakomana vaGiriati vakati vakura. Zvikanzi Jefta haungatyi nhaka pamba pababa vedu. Nokuti uri mwanakomana wechifeve. Ukaiverenga yose chapter 11 vanobvinga Jefta mudzinza ravo. Jefta unobuda. Bhaibheri pana chapter 11 rinoti wakaburukira akagamuchirwa navarume vakaipa. Ababa wewe vakagara naJefta vakamakomodheta. Vamakomodheta Jefta. Zvikai vakanga vachimushandisa kubva chini naye kupa hondo. Saka nerimwe zuva sumukai muinde patisira mwana mai. Verse 3. Ipapo Jefta akatiza vanun'una vake akandogara panyika yeTobu. Yes. Varume vakaipa vakaunganira kuna Jefta.
vakasibuda naye kundorwa. Ipapa tisati tamboenda kure, pane vanun'una vaJefta pano vakadzinga mukwaya uri kutoimba asi wakadzinga Jefta. Mutori Elida nokutotungamirira madhipatimenti echechi, but paimba yawakasara uchigara ndopamba paGiriati pawakadzinga Jefta kuti iwe navanun'una vako musara. Jefta wainda ndokundogara navarume vakaipa. Mwari ngaavongwe nokuti Jefta was favored by God. Zviri nani kupedhwa naMwari than navanhu. Saka Jefta unondogara navarume vakaipa. Varume vakaipa vaigara vakadenha vanhu kwose kwose. Vakati uyu zvaadzimba muGiriati, chiregai tigare naye nokuti imhare. Zvinhu zvakanaka zvawakaita hazvionekwi nevawakaitira, zvinoonekwa nevaiona uchiita. Apa paweri ndati zvawakanaka zvawakaita mudzinza, you can go unrecognized. Zvakanyanya zvakaitwa navanhu pandufu, ukasimudza namabhasi, ukatenga namabhoti, you went an extra mile kuti vanhu vavigwe zvakanaka, but votenda paguva vakanga vachitaura vakasiya ati pasi. Mapabata zvakanaka. Ndakawira murume wangu uropu pane kagore rapera muzini, kwagwendere kwakasimba. Vanhu muraini zvika kungoti vakazvikanganisa nechisavata, hakusati kuchikufa kuriyati. Mapabatai mugore rimwe pasina 6 months papafa vanhu 4. Mapabata zvikanaka. Pakatanga vagwedere baba September sinopedza rimwe gore. Tichingobva muna September February, mukwasha mukuru kuvazukuru, kuvana vedu isu, mukwasha wedu mukuru, first born yemukoma wagwedere, mai vacho ndorendinavo panapa, ndomukoma wangu wendinofamba naye. Mapabata zvakanaka. Zvakangonaka kuva norugare kwawakawanikwa to an extent yokuidza shamwari mukoma wawakarongwa naye. Mapabata zvakanaka here. She is my sister and more of a sister. Amapawisisa here. Nomukoma wangu takakweshana kubva kure. Vamwe vanhu vanoti kana vanamata vanozviita vatsvene to an extent yokuti hachina wachagona kukakata kubva pasi. Mukoma wangu uyu nakumondondorora kutete vaibika doro ndari chaipo. Vaiva vakuru vokuti kana vakabika maya vanhu vaitoziva kuti tikandomapa Joyce vanhu vanopa chikambairo. Abika musikana wagerapo. Mapabata zvakanaka here. Ndakawanikwa achibika ndikatsemuka moka kuchechi mhandara yainda nokuti sabata ndeyedzinza. Mapabata zvakanaka here. Vagwenera usiku ukatumuka nezvimwe zvinhu. Saka vakatora advantage yemurume wavo wangaoma doro. Saka aiti ini mutemo womurume ndounotonga, nyapisigwa hausiwo. Mapabata zvakanaka here. Ndakati secha kusvika ndaona kuti bodo doro ndereshasha. Ndikavona kuti ndikatapira kure neshasha iyi, chero vana vavakabereka ndichatovakwanisa. Ndokukwendera pende iyo havana kuziva. Ndobva ndashandura ndikati imi muri nzanga Karimera, mutete wakafira gari. Ini ndiri mwana waKarimera, muri mai vangu. Kuti vakwendere pende. Ndokuramba ndichikondema zvishoma zvishoma kusvika musikana orega kubika doro oenda kuchechi zvakazara. Mapabata zvakanaka here. Vanhu vakarasha hama dzavo. Ndakauya gwede neurombo. Unozva kuti pane paunouya murume wako urombo kumutarira kudai ugoti story unotaura naye. That
that man suffered. Mapapa zvikana. He suffered. Nenhamo dzomudzinza. Izvezvi as we speak is the elder brother. Ndo vanonzi baba vedzinza magwedezi. Vasara vakadai. Umwe wavo munun'una. Vasara vari vaviri. Bati baba ndiye unomeka sure kuti chero pakafa Tom unofanira kumuviga. Ndiye unomeka sure chero zvikaita sei idzi ndufu dzose dzakatungamidzana within a leap of months. And that man suffered. And he had never been recognized. Kana vanhu votaura vangatotaura zvimwe. Hapana kana one wakati redu weta taifunga kuti Johani uchaneta nokuvika. Ndakaenda ndikamuti mita vaviri. Tapedzisira kuvika mwana wokupedzisira. Satani mandiwa vanhu. Ndikati mukaura. You have worked hard. Mwari vakuitire zvakanaka. Jephthah. Amababa tei. Zvikaipana apa. Vanun'una vake vakamudzinga. Havana kurecognize the youth yaJephthah. Havana kuiona. But vavengi vakazviona from afar. Vakaimpressa Jephthah muupenyu hwavo. Mwari ngaavongwe kuti Jephthah vaizviziva kuti muGileadi. Ukaverenga chapter 11 uchina nenguva hatichaiverengi. Vakazoti vaoneswa nhamo bhuya muGileadi uye. Apa pamuromo, apa kumuhembe. Ndobva vavimbana vaAmoni. Zvikaitoda kurova zvingabetsere. VaAmoni vava vatozviziva kuti Jephthah vakamudini? Vakamudzinga. VaAmoni vakatoendera vakomana. Marionera toda kuita aiva komana nehana umira zvakanaka. Ivo ndobva vaona kuti ndakuvara. Mwari ngaavaongwe. Vakamanya kuna Jephthah. Vakati plus kwaipa. VaAmoni voda kupa nesu. Jephthah akati kana ndabva moda kudini. Waida kuziva kuti vava kumurecognize as an elder brother. Zvikaiwocha vamambo wedu. Amapapata zvakanaka. Jephthah ndobva kuti ende vakomana. Kana inyaya yekubva ndokumba. Ndobva muenda kuAmoni. Ndokurova vaAmoni. Vachipedza kurova vaAmoni. Vaiva their brothers pachiIsraeri. VaEphraim kana chapter 12. Zvikaikudini? Chapter 12 verse 1. Zvino varume veEphraim vakaungana vakapfuurira kurutivi rwokumusoro. Yeah. Vakati kuna Jephthah, yes. Wakapfuurireiko kundorwa navana vaAmoni? Yeah. Ukazatidana isu kuti tiendevo newe. Mapapata zvakanaka. Here comes a brother. Zvikai wakapfuurirei kundorwa ukazatidana. Amapapata zvakanaka. Jephthah wandopedza navanhu. Munoziva kuti kuna vamwe vanhu vanorambira kuita tina vigwe muupenyu. Mucheti chani mukasangana iyo yese nyaya nokuvhura yekumba. Haisi right. Inokuvhura yekumba chikuvhura yekumba. Itakati ivi asi vanhurume haiti amen. Mwari wakangokusika iwe nomwe mutombo. Wandinochiva nguva zhinji. Vanhurume havanyanyi kuona kubatiswa hatizwi kuti chii. Chitori chikomborero chiya. Mozati vanhurume unogona kuti murume achidzidzisa leseni so ugotoona chitobatisiwa. Rimwe rume chinosunga kuti nditaurere papa. Murume agosenyemera kuti ngandoro. Munhu agoti kuchanenja topics. Ina handizwi kuti pamataura apo ndoda kupikisana nepfungwa yenyu. Ndoda kupikisana nepfungwa yanyu. Yenyu munoziva tikachitaura zvimwe zvinhu so tofanira kutanga tafunga. Tofanira kutanga tafunga varume. Ngatichitaura zvimwe zvinhu. Munhurume unototi amababa tei kana zowangu indibofu. Kukurumidza kuona ndabatizirwa
uko kurudzi kwaibva ndokwakonzera dzimwe hondo mukati mekereke yaMwari. Unovhura, unoona leseni yapera zvakanaka, murume pasina chakashata chaavona, but kana uzodzoka masikati asati atoita zvidanidziro, unogona kutotangira kuya kuti let me clarify palesson yatotama kuseni bhaibheri pane panga paifana kuti patete pandaona ndingopfuura napo handiri kungopfuura napo seri vabva vangwadzi unozvikaudza kuti sakaezve amandive maiti icontribution iya icontribution here iyo iya urumoti ibizvo woti iyavozvo vandoro pavataura vachiti zvakati vanhu vatozvona hamuna zvomaona hamuna zvamatoona ipopa ndationa matoti tuzu mukatoti yakura ndikati baba vakauma ndopanototangira kudzara kuti pakurorevesa unozvati ndoro problem yake kubhaa rambai muri vapofu vakomana zvimwe zvinhu hapana nidzi yekuchunurwa nokuti hazvina kukonzeresa kukumbisa kwebasa hendei zvakadaro zvikaipana pavaefuraimi ndobva vauya kuzokonfranda Jefta. Wakaitirei musoro uripo wakatonzi vaefuraimi vanopopotera Jefta kutouya kuupopota ezvi ndikada kurombwa namama mai Rudza ndikavadodonya zvikapera pouya munhu wakatsamwa kuti waindirei kundobva namai Rudza usina kuti mudza imi mchiva hauri ndakapedzera saka chakutsamisa chii maifanira kuuya for celebration kwete kuzonditi wakaregerei kuti udza indakavaronga maifanira kuuya kuotenda kuti wakarova chakawa kuti paukava pachamatsenda zuku vakati nyonzo pasi hapana kuzosumuka zvikakudina maifred vesi ya2 Jefta akati kwavari ini navanhu vangu takanga tichitambudzika kwazvo navana vaAmoni. Zvino panguva yandakakudanai ime hamuna kundiponesa pamavoko avo. Mukatarira statement iri kutaurwa naJefta iyi. VaGileadhi before vaengeja Jefta vakati vatambudzwa navaAmoni vakaita kuvaEfuraimu vakati tatambura uya mutigwire. VaEfuraimu vakadzira touya kwera mangwana touya zvidouya regai tione kuti chadii regai tigotarira izvo vaAmoni vaitoda kuti vaEfuraimu vaparadze vaGileadhi kusvika vaenda kumukoma wavo Jefta. But Jefta ike zvino ava kutaura unoti iye ini navanhu vangu takatambudzwa kwazvo navaAmoni ndikauya kwamuri ndichida kubatsirwa nemi imi hamuna kundibatsira. But haasi Jefta wakainda vakainda vaGileadhi vakakomborerwa unosenga nhamo dzemhuri dzikava dzake. Amapapata zvakanaka chero munoona usingataudzani naye nokuti hachadi kutaura newe. Whenever you hear kuti wapinda panjodzi inda ungamubvisa munjodzi udzokere pabhosisheni yako. Zvikataitakura zvikakudii. Vesi ya3 zvino ndakati ndichiona kuti hamuna kundiponesa handina kurangarira upenyu hwangu asi ndakapfuura ndikandorwa navana vaAmoni. Jehovha akavaisa mumavoko mangu. Zvino mavingeiko nhasi kuzorwa neni. Ipapo Jefta akaunganidza varume vose veGileadhi. Pane pamadarikira zikuregai ndikopanareta vaEfuraimu vakati kuna Jefta ndichapisa imba yako pamusoro pako nokuti wakandorwa navaAmoni ukarakunda saka tichapisa yatovaondokai. Kurava kuti daka raiva pakati pevaAmoni nevaGileadhi vakanga vachiinitiata hondo vaEfuraimu. Amapapata zvikanakei vaiva varidzi vehondo yava pakati pemaAmonites nemaGileadhi vakanga vari vaEfuraimu hama dzavaGileadhi. Ndovai kuchidzira hondo shoko
vanhu vanokukutidzira hondo nevoukama havazi vanhu vekure. Those who are closer to you are the people who are destroying the relationship between you and your relatives. Ndakamira pano ndakatotarirana nemunhu wadistroya mhuri nedzimhuri. Mwari ngakubatsira asongane newe. Zvikaikudina Jefta? Verse 4. Ipapo Jefta akaunganidza varume vose veGiriati. Ipika yaJefta kugwanya vana vamai vake. Chero dziri mhende asi ndivo varipo. Jefta ndokuunganidza varume vose veGiriati. Akati chii? Akarwa naEfraimu. Ndobva vogwa naEfraimu. Varume veGiriati vakakunda Efraimu. Aiwa pamana. Agopawe. Ugende ugu. Nguri goga vakakonewa ukatora Jefta. But Bible chinobva ike zvino. Kwanzi Jefta wakatora varume veGiriati. Varume veGiriati vakagwa vakakunda vaEfraimu. Vakambogwa sei varume? Vakakunda Efraimu nokuti vakati muri vanhu vakatiza kuna Efraimu imi vaGiriati muchigara pakati paEfraimu napakati paManase. Ipapo vaGiriati vakandogara mazambuko aJorodhani paiyambuka vaEfraimu. Mapabata zvikake. Pane munhu nemari mumhuri asi watomisa kubudisa mari yake pamapurogiramu nokuti wakaona sokuti vatomujairira spirit. Mapabata zvikanaka. Wakatoona kuti vanomujairira chii? Spirit. But waipana Giriati pana Jefta. Jefta wadana vanun'una kuzomubetsera kugwa. Vanun'una vake mani. Ini muri muhondo. Ivo voida kundogara kumazambuko aJorodhani. Mapabata zvikanaka. MuGiriati mukati iru anarenga yakugwa kungokuti wakamwe manheru saka munomisa zvimii vakakomboregwa vanoziva kune thestrength kunobva muguta vanoziva kuti Jefta tikamusiya muguta navarume vashoma vaanavo panofiwa. But isu redu basa endei kumazambuko aJorodhani. Wakuva navo hatingakonewi. Ndobva gobva muGiriati ndobva boenda kumazambuko aninai aJorodhani. Hondo ichitsva mukati maEfraimu naJefta. Pakava pachifiwa vanun'una vake denda ndiri ndakatara komende pizvoida tumuye mudibetsere upa igopera kuenda kumazambuko ani aJorodhani. Ndobva bwatukandokugara zvikaikudii. Zvino kana mumwe wavakatiza kuna Efraimu akati nditenderei kuti ndiyambuke, varume veGiriati ndokuti kwaari uri muEfraimu here? Kana akati kwete, ipapo vakati kwaari zvino chiti Siboreti. Iye ndokuti Siboreti nokusagona kureva kwazvo. Ipapo vakamubata vakamuuraya pamazambuko aJorodhani. Nenguva iyo vaEfraimu vane zviuru zvina 42 vakaurawa. 42,000 trained soldiers vepaEfraimu were killed by the useless Gilead. Amapabata zvikanaka here. Ndati vamwe vekumhuri dzekwedu havana power but master strategies. Ukada kuvhunza idea une idea yokuti ukaishandisa zvinobuda. But vazhinji vane mari. They have rejected my ideas evanhu vasina mari. But ukatarira pana Jefta muGiriati wakanga achitoda kushunya kwavanun'una vake. Saka zvasvika munhu usingagoni kugwa una mano. Amapabata zvikanaka here. Kana usingagoni kugwa ita mano. Zvikana usingagoni kuparidza vanhu usingatambi bhora muground unogona mukanga vanotamba. Zvaunotoona pasara vende uchitogona kuzadzisa kuti apa denda zvazvadaro chizadzisa kamuupenyu hwako zvine Yusufu.
mugiriyadhi nobva kagara pakati panapa topedzera pano hatingakoni kurova nenduku munhu wakuvara zvikarumira furamereo vaitotsvaka mune confident yokubvunza kuti asvika achimanya kuti zvomira zvakateya kudai uku kwakamira kukomana kwakabata svingo zvikarumira furamereo iye ndokutarira fenzi akati ndiri mugiriyadhi kana uri mugiriyadhi chiti shipwreck ende munoziva rekuti vanhu kusina simba zvakafunga zvinhu zvitukutuku but zvakabadimba ndiye win-win gondo bhaibheri kati vakauraya 42,000 vakagara pamazambuko aJorodhani. In this church no one is useless, everyone is useful. Nepakona pake pari unogona kukonewa 1 hour yesemon but you can do something wakagara pasi zvikaipanapa. Those useless people were supposed to be there for Gilead to defeat the Ephraimites. Dai Jephthah akati zvokugwane zvedu garai kumba tipedze 42,000 soldiers daiva kukamhiri kwaJorodhani vakapora vakadzoka nehondo mbishi. But thank God for Jephthah kurecognize vanun'una vasina simba vachigwa palevel dzavo. Sangano raJesu harizi rokuelevheta those who have man avo vanogona kutaura vanopfura mavhesi. As an elder and a pastor, recognize every member of the church are useful for the benefit of this church. Nofunga kuti hauna basa izvi zvaukaita ipapo kuti hauna basa izvi wanga uchiziva here kuti paigara munhu maeridza vakaungana vachiisa mavoko pamusoro iwe wakanga ugere suro ukati Mwari poresai unogara munamato wako zvakasenerana pakati pamaelders momu mwana waiva pakati pavo akapora kwete nokuda kwamaelders anozikama but kwokuda kwezvimai zvakanogara muchechi chero vakasarudza ofisi haunayo unovatendwa kupuwa 50 years uri muchechi fesi yako haifiti kupinda mubhodhi pamazambuko aJorodhani. Hamapapata zvakanaka. Pane imwe chembere kweduko yaingova netsika yekutarira takazozviwisisa yafa. Vazhinji vakati takapinda kerekeni nokuda kwambuya Vita, takadzoka kuchechi tabackslida nokuda kwambuya vaVita. Maelders aripo achiti varume kubackslida mumwe pane zvichembere zvisina kana ofisi. Minister without portfolio under your authority zvinotevera kaverevere kumba kundoti manyunyutei munhu waMwari. So taura nomunhu wodzoka muchechi wogara pabhenji imi hamuzivi chamudzosa chembere inoinda unnoticed yakagara muchechi. Be useful wherever you are. Tafungidzira kuti uri chinhu chisina basa mukati mamasikati anhasi mangwana tine baptism. We have those Gileads vanoona sevasina bhandi mukati mokurarama kwavo. Vamwe vakatobudzwa pachechi dziripo dzimwe statement dzendotya kutaura chero papupi apa pabatai vatida kuti unoshaya munyatoshaya kuti munhu chaizvo kungoti kuuya kungoti zepe kangoti kuva hauna kana paunekanya kungodini kungoka makambovazama here. Pane chitsika zvokupotera sabhasikundi vavo mapabata zvakanaka here. Rimwe zuva kweduko ndakazoti ndawa nenyaya yerufu ndikati handiti zvakanaka here. Kungodai ike zvino kweduko vanitoti chero garufu rwamapostori kunonzi muparidzi wedu mumagerere kungovonekwa ndichisvika parufu naita zvakanaka mabuya moparidza panhau ndikati handiti zvakanaka
Why me always? Kwa vamwe varipi? Tikaronga strategy yatakaita nevakomana vangu vamwe veyuti umwe nawo is married. Tikati vakomana panhamo pose panonzi ini iwe apa sina toka kuchidzana chitanda kuti vakutrustei during my absence. Apa babatai togara pasi torova mapoint. Ivo mana wangu sungana mapoint wakadai upinde tope wopinda wakadai indotora zvipointi zviduku zvisina simba zvati vapfana vosumuka voponda ike zvino vanotofonekwa kuti uriko here magombezi kunobatsiwa kana maibhenene pasina fana kuuya kuno. Let us train one another to work for God. Aripo machallenge akavanda, but they have never been given an opportunity. Ndoona kuti vhangeri redu rekare vakatibatsira maibudza kunzi vhiki ino mavhorondi ndopatokatengeresa ike zvona kuchina vangati valeseni yokutukana yekuseterana vanhu zviri nani mudzokera kumavhorondiya paitwa dungwe so rechembere dziri nani ndinozva kuti nhasi ndinenda vakuru vedu chimukigwa masikati wose vanhu kuri mumweya chechi mazuva iwawo yaidzokera nokuti paiva nezvokuita kuchechi pakaburawa that spirit. Chero vacho vanokweva vava kutova usimbe nechechi yake. Dzokerai kunzira dzekare mukati mamasikatani varipo vanoda kuwedzera zvekuita mavhaus mangwana tine baptism vanoti ini panapa maibwene ndiri swimgiria ndotoenda kumasambuka jorodhani 42,000 bokuoresa ndoda kusongana naKristu pamusangano umwe. Bote vakaita mhiko kusora zuro nhasi nevachaita zvekare mangwana nevari kufunga kujoina nhasi. Kandi vari pano vose vakaita mhiko simudzai mavoko kana kusimuka mumire netsoka dzenyu. Vanoti we are those Gileads. Tingakonewa zvedu kumira papulpiti for now, but Mwari vachitibetsera mumvura tiri kupisa 42,000 pamazambuka aJorodhani tinopukuta vakadaro vasimudze mavoko tione tinamati. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuitire zvakanaka shamwari dzangu. Sangano rose ngatisimukei tipinde panguva yekunamata. Iwe neni tine basa, iwe neni tine basa, ibasa rokutungamiri hwekereke kuti tishandise zvipo zvose muchechi, umwe nomumwe aende panzvimbo yake, nokuti pakupedzisira vaGiriati vakawina hondo, vakagarira pamazambuka aJorodhani. Regai tinamati. Toda kutendai Mwari panguva yamasikati. Nyasha dzenyu dzomuchinjikwa dzakatiringana. We are here before your throne. Isu maGiriati. Simba takazvizisa kuti hatina, asi by joining together with Jephthah, by joining our hands with Christ, the solid rock, we shall soldier on mukati moupenyu huno. Zvichinetsa zvichigosha, kana ari maEphraim tinondomagarira pamazambuka aJorodhani. Imi Mwari wokusingaperi, tigwirei mukati moupenyu hwedu. Vamwe takazvidzwa mukati mekereke kusvika tatova cold, chikristu chedu chadofa, asi mukati mamasikati anhasi tinotenda tondogara pamazambuka aJorodhani. Kana zvichireva kumhorosa vanopinda, tondoita zvose zvatinokwanisa. Mazvita henyu Mwari mukati mamasikati ano. Nyasha dzenyu dzive nesangano renyu, nyasha dzenyu dzive nesu tose, nyasha dzenyu dzive navafudzi vedu, nyasha dzenyu dzive namaelders edu, nyasha dzenyu dzive navaparidzi vedu, nyasha dzenyu dzive nenhengo dzose dzesangano, nyasha dzenyu dzive nechirikadzi dzedu, nyasha dzenyu dzive nenherera dzoko edu,
nyasha dzenyu dzivana masingle mothers and single fathers, kuchengeta kwomweya mutsvene kuve pamusoro pedu tose chose, kukosha kwomumwe nomumwe kuitwe recognized zuva rimwe nerimwe. Mazvita ini muzita raJesu mogara nokusingaperi. Amen.